Indeed, 16 past 1 is the time. Thank you so much for choosing Capital 100.4 FM, definitely Harare's heartbeat. We are getting into the conversation today. If you know, every Wednesday, right here on Lunchtime Recharge, we have our mother, Evangelist Gwachidzo, with us in studio, talking to us as young people, as the married as well, and just getting to understand relationships and how to put relationships together. Welcome to Harare's heartbeat, Mama. Thank you, Precious. How are you? I am fine. You're fine. Yes, thank God. You look dazzling. Thank you. Thank you. So, Mama, off air, we were talking. Digital and my relationships, and I think me and the gents that are behind the scenes, we were agreeing that relationships are now a lot of work. Yeah. I my arranged marriages. I think they are I think it's really red. And chataura zvakati one day. It's just hard. But you just find yourself falling every single day to the point that you can't control it. I want to understand. Thank you, Precious. But relationships are not kuchinja, as you might think. But we do change the generations. Our generation and your generation. Zatosiyana zvachose. Isu pane kakura kataiudzwa kuti taitonyura Precious. Taitonyura singaite. I remember when it happened to me, I took 30 days to respond. But 30 days ipapo ndaikuvara. Apoona munhu and pretend as if nothing is happening. I'm still praying. I'm still thinking about it. Antoona kusiyana kwazvo. Imam chakwanisa chero kupedza 1 week. Mama, because I'm still praying and I'm thinking about it. Boys racho karudzoti let me pray about it. Anenge atohopa to the next one. Ndopandikutaura ndopatasiyana. Pakuti mess isusu taive nepatience. Alright. Isusu takaudzwa kuti munhu musikana unofanira kakuratidza kakudhura so. Kakudhura kaipotrewa number 1 nekusakasika kupinda muchinhu chero wapinda zvako. Musi watoudzwa iwewe waita decision, but waisaitaura musi iwewe waita hold on. Zvaikubatsira futi newe kuona kuti munhu wacho ari kundikanda shoko ane patience wokusvika papi. Ndopamaizonzwa paunzi bhutsu yaitotsveyama kudai munhu achingofambira musikana. Kana zvazodaro manje azobvumwa aiona kukosha. Unoziva Precious, chinhu chaunoona watambudzika uneka kukoshesa kwaunocheta. Usitomboona first car katenga mota yako yekutanga aukotsireka unokuti kwambomuvhura keteni unoona kuti ichiripo here. Ukada kumuka kuseni inenge ichigezwa unge mukadzi because waiona uine shungu, waiona dzimwe nguva after a long savings akati kwenguva yakareba. But mazuva ano quick fast zvekungoita kuti ndeipi saka ndiyoyo mukomana hanyatsonzwa kukosha kwazvo manje because muri kuti ndikanonoka anobva atorwa the next person. Andiri kufunga kuti ndimi akatoseta pesiroro kuvakomana kuti havasikana kangomutaura anobva atokurumidza kutaura, yeti maifanira kuramba muchimaintaina ikako kacho kanogona kusuppressa your feelings kuisvika nguva chayo yakwana uzonyatsomaburitsa. Could it be, Mama, is that the reason why zvamukutaura kuti aiona kukosha kwako? Is that the reason why now I feel like I want to push against Yes, and he also knows that once you drop me, I'll go to the next one. Right, because I'm my options. Anima options. And pampachona mkomana is dating vasikana 3-4 at the same time. Achaura nemesse pa WhatsApp. Imwe message ichititwa broadcast. Kuti katumirwa ndio inotumirwa B ndio inotumirwa C. Ona nyatsopindura zvinomufadza pakati peimunyu atatu. Saka uri kuona kuti love ndimi makaichipisa. But ndo yanga ingoriko kubvira kare. But the way we handled love, these different generations, ndo yasiyana. Saka it's true, even as your parents, we are so scared. Tiri kukuchyirai zvakanyanya. Kuti even Precious kwaikwa ndiri kuti mama, pane mukomana daya nditi zvakati. Instead yekuti ndive nemufaro yokuti mwana wangu at least she is now getting into a relationship. Ndinototya because I don't know the type of young men akuvingwa. And I don't know kuti wangu Precious wacho ane patience here dzekugona kubata tambo yacho achidhonza mbichana kana kuti aringoiti zvu chitini chemvura chongoti mugodhi ka1 njo kuti musi wapfimbwa Precious ndo musi wabvuma ndo musi warara nemunhu.
saka hamusi kutambura mega nesu vabereki tiri kutambura zvikuru nekuda kwenyu. And I feel like it's best but because of the pace that relationships are moving, I'll speak for myself. I can't speak for the other guys in my generation. Because of the pace my relationships are moving, it's now hard for us because next now I think my relationships, both parties are we're failing to understand what love is. To the point now introduce and because I want to be certain and wakomana vacho vari kuita speed kaprecious anotokuti ndipe nhamba dzamama iye precious ndipe nhamba dzamama inini ndoda kutozviintroduce because ina handidi zvinhu zvokuwanda iwe wobva watora kuti ari genuine izvi kwani arida kutokusungirira because the moment your mother knows him mangwana chero kadzoka ichi mama Phineas achaita ndaona kudzi and I'm like unoda kuti sei Phineas akatonditi akuya kuno kwinini Phineas uri kuya uzoitei because now arubva afonera mama kuti mama ndichazokuona ikoko ndichadini but Precious na Phineas munongori ne 2 weeks muchidanana arida kundipinza wenini kundiita musikana wake ndiri kupinda sani asi kupindira kuti asungirire mwana wangu so that mwana wangu even akaona ma red flags haachagona kumove akungoti but Phineas anozikanwa kumba kwedu ndiani anofana kuinitiate an introduction? Is it the gentleman or it's my daughter? And Mama, what is the now it feels like there's a catch to the introduction, like what you're saying. I've noticed, I remember Inini, my sister, telling me the moment he introduces you to his mother, was stuck. Introductions introductions Precious takati why hurry? Because pane patiri kuti muchitanga kune vanhu vanofana kupinzwa muchini ichi anambuya nasekuru maybe my friends of course is supposed to be discouraged because yesterday I was learning of a girl who has been in a relationship for 2 years and for 2 years ipapo the man then married her best friend and paku investigator she then discovered kuti iye mukomana uyu negirl ne best friend yake vangu vachidanana for a year and zvese zvaaita nemukomana wake aiadviswa neshamwari ishi and wakadai so wapika zvakadai so kana makuenda ubva wamuti usabva kana adai nyamba kuseru kuvari kudanana and he married the best friend and this girl is heartbroken. So we are saying it's a complicated setup but chandotenda kana tikaita vana vari disciplined mwana wedu musikana ari disciplined and anoziva kuti mucourtship hamusi marriage choita mwana mukomana ari kuziva kuti courting a girl does not mean I've married her vanochibatsirika now vanobatsirika but uchaona kuti variance ema relationships achina awandisa. The way you believe a relationship to be is different from the way Fiona believes a relationship to be, because kuna Fiona ka kudanana nemukomana nisingarare naye azviko but dzimwe nguva kuna Precious ka kudanana newe hakusi kuti rara neni ndirore kana wakuda package iyo but tina Fiona akabva angovhura mapackage acho ese ka1 and Precious angari relationship yake nemunhu wake for a very long time, a year or 2, then boom, from nowhere Fiona is pregnant. So Precious aita heartbreak and heartbreak iyoyo panopinda mune relationship aziva kuti ndakanonoka ndosaka Fiona akazomitiswa akutopinda ofuta achitarisira kuti ndichingopinda ndikutonovhura angu makumbo nditetewo yangu numbu. So already my marriages are on very wrong platforms. Saka because atina ma mentors ini ndiri kufunga kuti Precious amuzirimi vega vatinofana kublema. See, this is Mama now talking to you as young women. But where are the fathers? Are they also talking to our young men? I've also said something. My bridal shower and we get equipped a lot. Yes. My bachelor's party vari kutsvaga stripper, vari kutsvaga doro, vari kutsvaga nyama. Savanenge vachigocha nekunwa, mastripper achitenderera pamapole. Achiratidzwa zvinhu zvisiri real because marriage hamuna bedroom rine pole. Achiratidzwa zvinhu zvisiri real because zvari kuona zvichiitwa nepfambidza kwakwa kubachelor's party. Musikana wake hazvizive. And ari kupinda aine ma high expectations. Isiri kuti vana ava ngavakurirane. Ngavadzidzisane zvavanoda mumba mavo. But ana baba vacho ona vanhu vari kukoka vari kuuya kubachelor's party.
isiri kuti Precious gara apa tigoti newe tanga kutaura zvema-in-laws newe zvekwawabva newe zveyourself newe zveyour husband uri kupinda uine more information uchinopa munhu ari kukindergarten iwe waagraduate already runopa mukomana ari kukindergarten asingatozivi kuti communication chii asingatozivi kuti forgiveness chii asingatozivi kuti long suffering together chii ndiye munhu anenge achikuti after 6 months ati wabata nhumbu nhasi kubata nhumbu chikwe unochiberekwereko achikudza musikana wakati ndinoda uye ndoda kufa naye 6 months ago because nobody told him all those things saka problem haizi yenyu mega. You know, I always say kune vabereki vanoti nguva dzedu isusu vana vamazuva stop saying that. Ngatange kuti vabereki vamazuva vashatisa zvinhu because isusu we are what we are because of maoko akatirera. And vanava, they are exactly pointing to the type of parents dzavarerawo. Munhu anoti handidi kuti mwana wangu aite go through what I went through because inini ndairohwa namai vangu inini ndaimutswa na4 inini ndainzwi saka handidi kuti mwana wangu adaro. But it made us better wives. It made us to be what we are today. But inini ndiri kurera Precious ndichimudza kuti Precious anosvika grade 7 asingagoni kugeza bhurugwa rake. Anosvika grade 7 asingagoni kugeza masocks ake. Anosvika grade 7 achimisidzana nehanzvadzi yake ari form 4 iye ari grade 7 achida kurwa naye ndichiti hemborova naye irwai iwe uda kudherera Precious. Already ndiri kugadzira ginda goriya rangu muna Precious. And yet isusu we didn't grow up like that. Your brother vanga vari mukoma, your sister vanga vari sisi, and that respect ka kuzonorespecta murume hazvizonetsa. But tiri kunza mwana asingagone kurespecta her brother, asingagone kurespecta her father kuti aende unorespect. Veduwe these problems I'm sure kuti akasawana vabereki vanoachinja they are here to stay. Because love yacho yatiri kuti vanapinda in love yakutotyisa. Uri kuona Tindo anenge ada musikana wake but Tindo ane chimwe chimai chake chekumavenues. Chiri kunge chifanira kunge chichitomudzidzisa upenyu, chiri kumudzidzisa zvepabonde. Saka mwana uyu paari kuuya kune musikana wake ari kuuya musoro kwakatodhanganyika kudhara. He doesn't have expectations because my expectations akabvanyangurwa nenyaya yevanhu vasiri kuziva chimiro chezvinhu uye kwatiri kuenda nevana senyika. And it's so disheartening. I think they got a video trend recently of a guy. I can't give us your confession in Zimbabwe. To keep up with Shiningish Mskana wangu are quite demanding because I got pressure from social media. So instead, and I was thinking to myself, is this how our generation has turned out to be? Yes. We are not being Jamuktaura. I've heard you mushtaura story in you na did. Kuti masangandra makaita nawo. Kuti imi makasiya basari. I think you've actually said it over here. Are we thinking of that? Kuti alright. Chira tinda sina chinu. Chira ni trials one boots one. We can build something together. Oh, isusu tuda zvinhu zvavakwa asadziro zvavakwa nani. Ende zvavakwa sei. And do you know zviri kusvika paextend kuti mukomana ndinoudza mai vaya kuti Precious ane birthday in 2 weeks time. Ivo kuti ari kudei kuti ndikamutengera weave aimbotaura nyaya yeperuvian nebrazilian aimbotaura nyaya yemanails ndikamuendisawo kubeauty spa musiwoyo ndikadii and he is offered that money there. Aofewa mari iyoyo in return ane zvaanobhadharawo nazvo ikoko. Saka ezvinezvi Precious ndomubvunzo watinawo kuti mukudanana kwamuri kuita mune tarisiro here yekuzosheya upenyu kusvikira maparadzaniswa nerufu. Munongori muri kuda zvinhu uye zvisinei nekuti zvabvepi nani zvichizoda chii in exchange. Saka uri kuona here kuti patiri kuti vana dananai imimi vacho muri tu hamusi kutoziva kuti kudanana kwacho chinoita sei chii chinonzi kudanana. Kudanana, is it intimacy? Kudanana, is it demanding things from the other? Kudanana, is it learning how to communicate? Is it learning each other? Is to chi murukuziva here what you are getting yourselves into. Ndosaka takaita program inokuti kuudze kuti atifunge kuti murukuziva zvamuri kuita. Nekuti kudanana ini ndinofunga kuti kuzivana nai tichizivana kuti tizive kuti Tindo anoita here kuti azoita baba vevana vangu. Tindo achitiwo Precious nezvaandiratidza izvo anoita here kuzoita mai vevana vangu uye muroora wamai vangu.
hatisi kureva kuti pressures ngaave perfect but at least paratio yacho akaona zvake kana 60%, at least tine pekutangira pari nani. But tiri kubva taona musikanaka ari ku10%, because chega chaari kupinda nacho murelationship ibeauty. Zvimwe zvese ari kuti munozozvitsvagawo somewhere, I cannot offer. I think it's to get my trophy instead of my wives. Yes. Ukuda munhu anzi nemumwe inini mamomska inini ndinoda bhebhe roti ndikasvika pane vanhu soga. Ndinoda chimama chinotopisa manje chekuti ndikatosvika so vanhu vanotongona kuti aiwa apa ndakanonga. Okay. Vanhu vobva vanoti wakanonga ka yellow bone. Ane wine structure. Wine glass structure. Ane gumbo. Ane vhudzi rakati so what after that makumba haramba achiti akati mba pfeka nhumbi dzinobata akarizunza haramba achirizunza uye haramba achitsika panotinhira kana takumba. Saka uri kuona here mwana wangu kuti ndoti mapriorities ako ari wrong. Your priorities from the word go, they are wrong. Is tiri kuti tiri kuda amai, tiri kuda mudzimai, tiri kuda mukadzi, iwe uri kutsvaga emodel. Saka kumba kwako kune competition here yemodeling. Ndopaka achiuya achikompita namai vako, achikompita nehanzvadzi dzako, achikompita natete vako. Every woman in your life is a competitor to her. Because haana murangariro wezvauri kufunga iwewe. Ane murangariro, she is so self-centered. Ndosaka nhasi akaona Brazilian anoida, akaona Peruvian anoida, akaona kukati anoda kugerwa. Hazive what she wants because she is a modeler. I think truth is that one day, from what you're saying, we're not thinking long life. We're thinking, you know what, kind of kana iwe musikana kuti uri ngofunga 6-pack rinini ndoda mukomana was dark in love nemarapta ne6-pack but mwana ukapinda moke chero kaenda naye ne6-pack ukazadza troll kati kuna musikana yopati kana wapedza kuchaya piwa ne6-pack haitenge grocery 6-pack haibhadhari roora kumba kwamai vako 6-pack haina zvainoita because runako rwemurume ruri mupfungwa. Runako rwemurume harusi pa6-pack. Runako rwemurume ruri mubrain. Is he a logical human being? Anofunga here uye anosvika papi. How much does he care for you? Or he is just but murume wombiri wokuti vanhu vachikuona ende iye mirandi kudze sweetheart ausiri wega unomuda. Atori pa demand. Saka make sure usati wapinda marriage mbotanga umhanya marathon because uchamhanyisana naye upenyu hwese. Uri voting home mwana wangu banda play. Mukudipisa nasi. Mukudipisa. Nyanya ndiri kushama precious. Ngataure nyaya ye long distance relationship. Ipapo. Kuti iwewe uri kuno kuZimbabwe kana kuti uri muno muHarare mukomana wako ari Bulawayo. Kana kuti ari kwaMutoko kana kuti amungogari munzvimbo imwe chete. How secure are these relationships? I'm witnessing musikana kutosvika pakurorwa nemukomana wasati amboona physically because vanoita mavideo calls. Really safe here, mom. In the mazano zvanoshatira manje, it's not even just about long distance relationship. Kwani iwo dating sites ekuti I can talk to Tindo. I've never met him, but profile yake says kuti he's a business person. And then tuzongosangana one day. Nendo kuvunza iwe precious mwana. Profile yakanyorwa nani? Naye Tindo. Saka unofunga kuti Tindo aziye kuti CV rinonyorwa chiki ndiwane basi. Tindo ndopa angawe pa profile pakagonyera kuti ndiri tsotsi. Inini I'm a cheater. Last relationship yangu ndakabatwa. Can he write that? No, you can't. Or can she write that? Because women are also writing their profiles. They are. But saka tikuti vasikanaka makangwara makafunda asi hamuna kuzodzidza. Zvinhu zvamunofunga kuti zvakafunda ini mazoti akuita zvinhu because technology is on our side. It's an advantage to us. It's also a disadvantage. Uri kurorwa nemunhu, uri kudanana nemunhu pa dating site.
uchidependa neprofile yawaona ipapo. Number 1. Number 2, hausiriwo wega waiona Precious, yaonekwa navamwe vasikana 7 ende pavaisawo maapplications avo vagamuchirwa kukambani iyoyi inonzi Tindo. Saka yeti ndada kuzoona kuti ndopi chaiye, but profile yake inenge ichingoripo padating site because akakuona Precious haisi kubviswa, iri kuramba yakaturikwa ipapo. Saka muri vanganiko? Wototi ndakaona mukomana wangu padating site and is planning to marry me. Precious, are you for real? Uchiudzaini mai wako ndobva ndafenda ndisuka ndiri kuti Precious mwanangu. But mama, problem you don't understand, things are different now. Zvamaita mazuva tinokuita mazuva munhu uyu isaiziva kuti munhu anopfimbwa nemunhu waakaenda naye kuchikoro, nemunhu waakaenda naye kuchechi, nemunhu wakasangana naye ega, whether kubasa kana kuattachment, some place yaukamboitawo zvimazuva uchimbomuonawo zvokuti even paakazokanda shoko wakati handinyatsomuziva zvamusiri, asi munhu uyu ndinenge ndambomutiwo neiwo. Haikona completely pasocial. I'm not saying hazviko, kunotori nevakaroorana ipapo, kunotori nezvakafamba ipapo, but is it an obvious case? No, it's not. Iwe sisiwo kwano wakuenda padating site mano. Anokuti mama marelationship ari kunetsa. Nokuona kuti mama zviri nani ngendimbotraya. You know what? Now, and I saw you joking. At this point, I've understood why my arranged marriages are cheating. Because unoziva kuti kudhara tete vaTindo manje vaitoona musikana kumareni kwavo kwavakarorwa ivo. VaTindo mwana wanzvadzi yavo vari kugarawo kune rimwe bhuku kwavakanga vari kumusha kwavowo. Nawana musikana mwana wopachimutapa nguva dzaanomuka, mafambiro ake, makwazisiro evanhu vakuru, aiguma vazonoaprocha cherama yake kuti aiwa nditenderei, mwana wanzvadzi yangu aroore mwana wenyu. Kana kudaidza sekuru kubva kusekuru Tindo timbouyai, sekuru Tindo une musikana here? Tete aiwa imbotarisai mwana wapo, imbomutarisai zvenyu musati makanda shoko. Svika sekuru Tindo aizoti aiwa tete apa pane zvamai apa. Saka ndinokumbira here mai wake utenda kuna mai wacho, vakadzika vanozvita vanotaura nenyadza. Aiwa mai chipo nditenderei, chipo aroorwe nemwana wanzvadzi yangu, ndamuda chipo ini. Chipo aitanga kuti wana tete asati adiwana Tindo. Tindo otozivaona kuti tete zvipo zvekuti, but mamarriages iwayi ari kona nhasi. Mama wacho ane 40 years, mama wacho ane 50, mama wacho ane 35. Mama ka izvandoda kuita ka ndakubvunza tiri pama-arranged marriages, chataura kuti ne-long distance yamambo introduce, tiri pama-arranged marriages ipapo zvamambotaura zvaizvai, inini kumaraini kwandogara vane Precious waunoziya nditi handisi ndizvo kana makati nayo handisi ndizvo, but ndiri kuti tomboti vane Precious wavanoziya kuchechi kune mumwe, kuchechi kune mumwe ari different, kubasa kune mumwe ari different. Kokana kumaraini koko nowadays, considering how relationships are moving, kokana ndichiportray Precious akanaka, because kana ndigara nemi mama inimi samai vangu hapana pandichakuradzai Precious anopenga uyo, ndichakuradzai Precious anomuka na 5, Precious anogara achiiti kana dza 6 o'clock amumba. Kokana ndichiradza izvozvo, but then ndogadzirwa arranged marriage yotadza kushanda, because pamwe Tindo futi zvamukutaura Tindo anenge achinzoonawo apa, Tindo aniko ari kubva kudziva rasekwa kune wakewo waanga achifambidzana naye. Is it guaranteed nowadays, considering how things have changed, zvamataura kuti kudhara vatone 40 years, is there a guarantee kuti achandiroora? Hakuna chinhu chine guarantee Precious. Iyo yacho yema-arranged ine ma-advantages ine ma-disadvantages. Social media chaita chitaura ine ma-advantages ine ma-disadvantages. But tiri kuzama kuda kutsvaga kuti chiri nani chii, because mega tatadza kukutrustai ma-choices enyu. Patasvika izvo pekuti we don't trust you anymore with your lives. We don't trust you with your lives. We think you are muri ma enemies enyu, because inini ndikutoziva kuti Tindo akatoudzwa kuti chipo iko antori nemukomana wake atori ku UK. Tindo andoti anabasa nazvo ndojegerawo ndiri ipapo kusvikawo ku UK adzoka. Weku UK akutotumirawo mari aitoti ndikuchengeta Precious, izvo akutochengetawo futi naTindo. Kuzi Tindo ndo ndamuzoti shama zindirimu. Mari inoya musi wa 29.
nomusi wa30 inobva haufa tidarika kutobvunza kuti haufa mari yasvike yani yemwana wangu yatapiwa. Can you imagine? That's how complicated everything has become. Saka hatina chinhu chatinogona kunyatsomisikidza pana kuti aiwa vanongosangana vari 2 ndo vane zvinhu zviri kufamba, because muri 2 hamusi kuunza futi maresults atiri kutarisira. Chero tikati arranged dzacho kunzo nemachechi vamwe anoarrange. Kana aarrange zvimwe zviri kufamba, zvimwe hazvisi. Vamwe vari kuchema nemachechi iwayo until today. Kudai pasina mufundisi wakati introduce kuti mukadzi ichi I could have married a different woman who was better. But isusuwo futi ndine mubvunzo kuti kumachechi kwacho muchiri kutipa here mukana wokuti kana Tindo aine musikana wake waona muyouth ombotanga auya kuna pasa kuti mufundisi apa boy here indi kutozoona mapa chapter 5. Saka kuti tichadzoka kuchapter 1 hazvichaiti. Tanyarara futi zvinhu zvikanodhakwa marriage chechi yakandiregereka. Tane pfungwa dziya mama dzandambokudza dzekuti ndinechifungwa ndinondikamhanya kunoti mama apa panoita here apa kusvikaramba indamhanya. But ndibvunzeka usati wapinda mama Tindo ari kuti ndodi iwe ukanzwa mufundisi wako achiti pray about it. Precious bad kudza ebe pastor ukanzwa ndati pray about it and decide on your own, ndiri kuti hapasi kuita. It's very clear. It's only that I cannot tell you that unofamba kuti mufundisi vakandirambidza. Once I tell you to go and pray about it and think about it, I have finished my answer. Nekuti waunganamati kundainika ndadi kuti mira ndikokunamatira. But ukanzwa ndazviburitsa madhira acho ndoti Precious chimbonamata mwana wangu. Kwaiwa haunzwe here toni yapastor kuti vari kuti chii. Uyu mukomana uyu tatine nyaya dzake last week dzaakamitsisa mumwe musikana wekwamutare. Uyu tati but office yangu is a very confidential office. I cannot divulge that to you. Saka ukanzwa ndati Precious mwana wangu chimbonamata umbofunga. Hausikuti wapiwa mabasa makuru. Kunamata nekufunga pa one time. Pastor vako kana elder kana youth leader vatopedza vatokupa answer. Iwe semunhu mukuru funga. I think lesson ratadzidza pandere kuti takuchifanira kuya moyo sikuza agataura nechokwadi. Uya moyo usati wapinda. Because munhu achikuapproach, I'm pretty sure moyo unenge hauziye munhu zvekuti ungati ndanyura. Yes. Alright. But izvozvo unoona ndopa zviri kudhakwira. Indogara ndichitaura kuti wisdom is very important. Mangwana hakuna munhu anoda kurovererwa kunzi mwana wangu akanga atoona mukomana wake. Because remember vamwe vabereki venyu vanenge vari muchechi. Mwana wangu akanga atoona mukomana wake semufundisi ndo vakazoramba. No. Inini kwanzwa ndakudzorera bepa rako reapplication. Andazvinzwa mwana wangu kuti John ataanokuda asi chimbonamata. Uye unyatsofunga. Uye umbotarisa uitoma investigations ako. Ndatopedza Precious. Ndatopedza. If you know my language, if you know as an adult. It is Capital 100.4 FM Rada's Heartbeat. And vaudze mufundisi kuti nguva dzedu kwakange kusina mafoni saka taigara pabridge usingazivi kuti anouya nguva yasona. That is a beef. You know what? I always say this. Wakuridza muridzo muchitenderera dera inu ukaridza kudai orega kubuda watenderera dera ndachodzoka futi oridza code murani medu munaitaimirwa necode yaMichael Knight. Tururu etoziva tukarira Eliza akutobuda. Adzakasaya musi wacho still mangwana waidzoka futi wogara pabridge uchiti anouya. But patience iyoyo yamakaita ndo yaita kuti tisvike zvino tiri kutaura nevana. I think that's a beautiful way to start a love story. It was. And I think those my marriages unmarried. I always say this. I will never stand for social media and I admire relationship. I have my parents in Bachiri Versatile now. I admire that because I'm patience is what has endured them for years. Yes. No, zvinoita kuti nhasi baba Precious vakamuka vasingaende kubasa. My Precious will patiently wait. Kuti zvichaita chete. Dedi vacharuwana chete. Vamazoona vamirire izvozvo. Fast as a Wi-Fi. Kana watongobuda basa sha relationship yatobuda. Ndo zvinoita kuti chero minus baba Precious vakamuka vachirwara baba Precious vanopora chete. Relationship yamazoona ite izvo. Ukaita 4 days uchikosora shaka. Nenga unzipfeka mask. Mutano wachipfekedzwa mask. Then the second week shaenda unotestwa. Then the third week Precious arega arowa pasi. So patience dzedu dzakagadzirwa nezvakawanda. Mukomana ati ndo chikoro ku UK Precious. Until 3 years
otosiya musikana wamudza kuti akamubatisa sheti yake kuti ndinodzoka. But long distance mazano mama ichaite. Ende manje mimika yaifana kutoita because mine kuda kwetechnology mune mutaura mese everyday. It's an advantage. Muri pa video call. Kudhara kwakusina video call precious. Taitongoguma kuonana pa airport pope isati yambokura zvayaite maitongo muchibhape achingopinda kuchatodiwa ndokutoguma ikoko wozotumirwa masnap anenge atorwa after 3 months aisvika kunoko after 2 weeks. But musikana aisara akamira akatarisa sheti onyora tsamba kudai oti pandinoona sheti yako ndodini ndinobva ndaona seuripo izvozvo mukomana unopindura after 3 weeks yosvika kunoko that's 1.5 months later. But zvakachengeta vanhu because patience dzavaive nadzo ende musikana asara kunoko isasara ega ana bamnini vaisara vachinoona maiguru ana tete achimboenda kuona tete kunoonekwa kuti aiwa zvakatariswa nemwana wanzodzi yenyu ndichakamirirana nazo vanhu ivavo they are together. Saka mamni gara aikuti relationship hadzina maguarantee. Sai titori neconfidence izvozvo handimbodi kunyepera imama unotogara neshamwari dzako utodzonza utori wege izvozvo shamwari dzenyu dziri kukuumbai zviri wrong. Handa kuzoti musikana kana asiwa kuno kuZimbabwe aisara necommunity aisara nanatete nanasisi nanamamnini vakanzi munosara muchimutarisa izvozvo musikana yeye ndokwaiwana assurance yake kuti as long as these people are still visiting me it means kuti naJohn chichiripo. I think nowadays it's sad kuti my relationships are into bubble gum. You know, yeah, global village. Amuchakura nekuda kwezvinhu zviri muZimbabwe chete mama nairejerienzi ndakaudza vamwe bereki musuno pandaiita zvevana vadiki vari kunetsa tuvana tumateenager ndikati muri kuti we actually we have given birth to our children but now we are raising Americans in our homes. Because ane series yake kuAmerica so yekamwe ka family setup so and akabva akatora from the television or from the laptop ezvinezvi ndo yatova family yake and she's actually and the problem ngupinzwa chikoro kuti ngupinzwa family mimi yamusina kuona movie yacho imamutomboiziva iye ndiye aneiona ega ende movie momu pane paakazvipekera but ari kuexpecta kuti baba wacho namai yacho vari mumovie muyema ndimimi baba namai itai zviri kuitwa kumba kwevaiva and the moment you say no you are going to church and she's saying but no today I don't want to go to church. And that actor we are free market I don't want to go to the parents say okay fine if you don't want so go upstairs we'll see you when you come back and they close their doors and they go to church. I mean because free me I'm easy saying ausikuenda kupi kana usina kuenda ku church pana udye sadza and she's saying what type of parents are you? They are evil. Saka you are an evil people kwaari hatisi kukwana because vana vedu havasisiri maZimbabwe anymore let alone the mushroom let alone mazezu ameno zvavatora. Yeah. And the sure dating site ma one munhu anoisa pic group rese rinopa comment kuti iwa kuti ndamwana ndaona murume munhu ari kudiwa negroup rese group remember vamwe vese vasara nenhamba which means kuti kana iwewe uchifuka kuti ndamwana kune mumwe ari kuti ndaona mukadzi wangu yeah that's it. Mubva matenga kupa madate enyu ekuti ndira kuzokuona mese munopiwa madate akafana from Monday to Friday she will be occupied she will be having interviews. And like what you're saying I remember ndaona nas a joke foot yange kanzi zvoni do not let your boyfriend stop you from meeting your husband. Which means zvikunzi kana uri relationship usatonorwa so you can look ramba uchifurira pamberi kupfurira pamberi kwacho manje kune limit here muri kunzi kana maona vangani hanzi ramba uchingotarisa aiwa ramba uchitarisa because as long as asina pasina kuti you marry me don't let your boyfriend stop you from meeting your husband. Yeah, that's how we anambo chindo zvanzofunga zazofamba ichipesha saka that's how our minds are zvamukutaura kuti mama I remember talking to some young ladies the real definition of dating yamakatudza imini is getting to know somebody which means I'm getting to know Tindo but the moment Tindo says Precious inini I want to be in a relationship with you I can't entertain tapiwa. True. I can't but nowadays takuita zvekuti zvandikudze mwana but don't let your boyfriend stop you from meeting your husband because ndutana Tindo ungarekedza kuona kutaura tapiwa ka because uchiro ukaona kuti ungari kutaura naye Saka I feel like diluted it's now a global village you've been diluted to believe. I always say this relationships differ.
what I see on social media kandi kona tapiwa achiti zvoni inini musikana wangu ndikamutengera chakati it means kuti takudanana or relationship yedu kufamba. Relationships differ like what you're saying mama the way your patients paid kwamuri and the way patients paid kuna mai vangu nababa vangu, you'll be shocked but it's different. When you say why want to say something I heard this song iri kunetsa mazuva ano kunzi do ravharwa saka ndakafunga mwana wangu ari muform was it form 2 form 3 I think anga ari relationship no relationship yake yekutanga ndobva arambwa akarambwa kunga angafuma takarwara tese pese we were sick the whole family ndaimuka ndichimuti wakamuka chimbomwa mvura mwana ari ndikumupa mvura ini ndikaenda kubedroom ndaida kutopiwa Panadol because they know I wasn't well. To see my boy go through such pain and we cannot control it. So the sister was sick, the brother was sick, I was sick, the young brother was sick, the whole family was sick. So I sent it to you and I said, do you remember? And you said, Bobby, that was my first and last heartbreak. No. I would never allow anyone to break my heart again. You see, it's now dangerous now. Because if a girl does anything to him, he's saying, I will not be affected. I'll just move to another address. Which is dangerous now. It's dangerous. So girls and boys, please. Musapindire relationships kurwadzisa vana wavo mwana. Chiona ini ndiri pano nditori victim. Murimaive victim. Mazuva anondogara ndichiridza mumota sokuiwa ndikati mwana wangu akaita pasiri kuti paari kufunga dhore kuti apinde mwoyo momunhu imo matogaro. And unfortunately anga atorerwa nemumwewo pachikoro ipapo shamwari yake. Can you imagine a high school friend? Saka ari kuenda mumagrounds ari kuona ningi neshamwari yake vari kutofamba zvavo. Yeah, sisina munhu. Can you imagine my little boy? Oh, we are 7 minutes away from the news, Mama. Whilst we're on that, so right, after all, Taura Jesse, we still need to come to understand that relationships at the end of the day, they need to work. Shamata, Mungutu precious uzororo. Mungutu tapio azorora. Saka, what advice would you give? All right, Kune, Shatata Jesse, arranged marriages. Does it work? And also long distance. Maybe I've decided, let me try long distance. I know a friend of mine, I'm trying long distance relationship because I can avoid temptations. And the reason I would love a long distance relationship to avoid any temptations of doing things that I'm not supposed to be doing. So what advice would you give to us? Long distance relationship. Precious whatever whether it's long distance relationship or murukugarame padhuze nepadhuze. Ini chirega nditaurisa mind it. Murukumboziva here what you are getting yourselves into. Whether it's a long distance relationship, not ukapindira chito kuti handidi miedzo, it's not enough. True. Because this person ari kure yeye anoda kudiwa newe. And you know how to do it. Ari kuda assurance yekuti hasi kuwaste time yake musikana or mukomana. Do you know how to do that? Chakutara nyaya kuti long distance relationship inorarama better when two people know how to communicate. Because nyaya dzenyu zhinji ndedze pafoni. Nyaya dzenyu zhinji ndedze through media communication. Because hamusi kuonana. Hazvidi munhu anorama foni yo 2 days. Mumwe hasi kuziva kuti uri kuita nezvei. Hazvidi munhu anoti tawana mukana wokutaura. Especially texting. Precious, texting is very dangerous. Do you know ukatextira munhu zvinosvika zvine imwe meaning iri totally different from what you are type uchita. Because hazvina tone. Hazvisi kuexpressa your facial expression. But dzimwe nguva kutotaura. Especially kana audio message ingatoita zvirinani. So you have to be good communicators. But over and above everything being said and done, Precious, vanhu ngavadzidze kuziva kuti everyone is spiritual. Hakuna munhu anorarama asiri spiritual. Whether you are a prayer warrior or une zvimwe zvaunotenda, but munhu wese ane paakazendama pemweya. Saka iwewe, why don't you take your relationship to your spiritual master before you really commit? Kana uri mutendi, uri mukristu, wakamboudza Mwari nezverelationship yako? Have you asked him? Has he said yes? How do we know what he said? Precious, sometimes Mwari vane
3 mama-wills avanoble one. Number 1 kune inonzi permissive will. Permissive will ndeyekuti wanetsa Mwari kuti ndikutoda tindo Mwari, Mwari tondibatsira tindo ndewangu Mwari. Then God permits you. Not because he wants, not because he's saying yes, but because you have pushed too much. Poita inonzi your will, kuda kwako yoshako kunyanya. Ndopa yapo watoenda kuna Mwari uchinopresenta your will. And the last one is God's will, which is the perfect will. Mwari tindo is coming to me. I want you to give me a sign if he is the one. Kana asiri, then let it be. I'll tell you kuti ndakaenda kuzonoonera kumusha kwandakazororwa. Ndakuona ndakara. Ndikaudza shamwari yangu tada kusvika ngati pamba patiri kuenda pane bedroom hombe sore white. Kuseri kwaro ndokune kitchen. Aside kwekitchen pacha pane zumburo. When we got there, my friend said, wakamboya pane ndakasvikota. I prayed for this relationship for 7 days and 7 nights, absolute fasting, and God spoke to me. But hamusi kuita izvo chero muri vasikana ichechi, chero uri mupresent worship, chero uri mukwaya, chero utori muintercession, unamatira zvimwe zvese, haunamatira relationship yako. What guarantee do you have? Nekuti anotaura achitsinzinyira, nekuti anotaura zvishoma nezvishoma, and you think he's a good man. Chinoshereketa harisi voice, chinoshereketa unhu nemabasa. And hachina basa kuti anokakama, anokunyengerera mukadzi wekuEgypt, mukadzi weku Moses anotora mukadzi wekuAfrica, iye achimboti ndinokakama asi andigone kunotaura naFaro. But moshamisika kuti muEthiopian woman akamisa sei akataura naye. So any weakness yaunofunga kuti mukomana wako ari to your advantage, you're lying to yourself, babe. Because he can still do the naughtiest things with that weakness. Usafunga kuti zvaasina mari agonoita musikanzi. Kune vakadzi vakubhadhara vakomana kuti vaite musikanzi. Usafunga kuti zvaasingagone kunyatsonamata, ini ndingichimunamatira, I'll be the spiritual giant in the marriage. You're lying to yourself. So what am I saying? Vanangu, ngatimbodzokere pamabasics. Pray for your relationship before nyura. Pinza zvaunotenda mu relationship yo. Pinza Mwari wako mu relationship yo. Let God speak in your relationship. Endova ndati precious kana watanga na Mwari manje. Azvizoiti kuti wamboti I have prayed about this relationship and then 2 weeks later we see you acting like a married woman. Going for my sleepovers. To a relationship yo makambosuma Mwari pekutanga. Ndopatita kutaranya kuti no, azvina Mwari mukati zvine permissive will of God. Wazororwa zvinhu zvabhenda wakudzoka kuna Mwari. Murume wamakandipenda is laughing at you and saying, wandakakupa murume wakauya naye kwandiri kuti ndizongodhinda mapepa. I didn't give you that man. You chose him yourself. I only said if you want. Yeah. And strongly today's parenting, today's generation has been destroyed by yesterday's generation. Vana baba unodzidzisa vana kudhakwa, fathers who smoke mbanje. Anoti kune mwana ndo unondibatidzirawo. Kana ndira kuti nyatsoya yakupfuta. Anozviona sei kuti yakupfuta kana asina kutomboita otuma po. Mwana akayena yadzima iwe unombokweva kairi mani kuti uone kuti moto wabata ere. Baba vari kudzidzisa mwana kupinda mumadrugs. Baba vari kudzidzisa mwana kuti ndivhurire bhodhi rangu. Anoti andina kupinda vhura nemazino maniyo. Kana avhura imbo testa mchana. Ndikuita sei? Baba chiroto. And I'm saying, Anababa Vauraya today's generation, they don't know how to love their wives. And these boy children are looking and saying, Sakanyadze lovers nangana basi mani. Mdarongo ina atomboda momzi wangu, but momzi wangu wangu ripu. Anzi vakuda kurora takuda kumuudza how to be a husband. Shame. That's today's parenting. We're a minute away from the news, Mama. How do we get in touch with you? Oh my dear Jesus, 0772 700 752. We have also opened that group for young people. I'm sure it's young people in courtship, blah blah blah. And the link, I'm sure you shared. I actually have the WhatsApp link. To those that want it, you can send a message on the WhatsApp platform. The WhatsApp link, Yama, to be specific. It is Capital 100.